Vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu ekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma nashi ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini mukoma ndiri murume akazvarwawo mumhuri yainge iine barika. Baba vangu vainge vaine barika. Then Amai Vangu ndivo vainge vari mukadzi wechi number 2. Zvadaro kubva Amai Vangu pavakazopinda mumarriage yavo nababa vangu. Amai Vangu vakabva vazova munhu uyo ainge akashoreka, munhu ainge akavengwa kunyanya nehama dzababa vangu, nekuti hama dzababa dzainge dzichiti Amai Vangu vainge vakangopinda mumarriage umu nekuda kwekuti vainge vakaona kuti baba vangu vainge vaine upfumi, saka vainge vachingoshora Amai Vangu vachiti uwe uri udyi wakangopinda mumhuri kuti unge uchipedza pfuma. Asi baba vangu naamai vangu vainge vachidanana, saka ivo baba vakabva vazokwanisa kuwana mine claim uko kwainge kuchicherwa goridhe. Baba vakati vawana maclaims iwawo kumamine, then pakabva pazotanga kuitika dambudziko rekuti pane umwe mwana uyo ainge ari dangwe rababa. Saka mwana uyu ainge ari dangwe rababa, hama dzababa dzakabva dzazotanga kumanikidza baba dzichiti iwewe tikuda kuti mwana wako uyu mukuru dangwe rako mukomana uyu ndiye ari kufanira kuti ange achizoiswa mazita ake kumaclaims kwako kumamaini kwako ikoko. Asi baba vainge vasingadi zvose izvozvo. Tainge takangonzwa zvichinzi ivo baba nemadiro acho avainge vachiita Amai Vangu vainge vachida kuti vange vachizoisa zita raamai vangu pamamains iwawo, vachiti kana ivo vakazofa amai ndivo vanozosara vachimanager everything. Asi izvi zvakabva zvazokonzeresa ruvengo. Most of the times baba vaiti paya kana kuri kunzi vanenge vasingadi mastress vaibva vazouya kumba kwedu isusu nekuti taigara dzimba dzakasiyana even though painge pari pasame yard. Saka baba vaiwanzokuuya kwatiri isusu vachiti vanenge vachida kumborelaxa mind dzavo. Vaigara vachingocomplaina vachiti pose pavanenge vari kuimba hombe kwaamai guru hanzi vanenge vachingoshungurudzwa naamai guru vachinzi ndikuda kuti unge uchisaina mapepa ekumamaini, unge uchiisa mwana wangu pamapepa iwawo, handidi kuti unge uchiisa amainini kana kuti vana vaamainini pamapepa ekumaclaims kwako ekumamaini kwako. Zvadaro mukoma vangu vakabva vazoramwa mwana waamai guru. Mushure mekunge varamwa ndokubva vazoenda kuMozambique. Zvichitaurwa zvinonzi ivo mukoma pavakaenda kuMozambique ikoko ndipo pavakabva vazotanga kutaurirana nen'anga dzavo dzavakasangana nadzo ikoko. Mushure mekunge vatanga mabusinesses vainge vatenga makanu zvekare nemaspeedboats awo avainge vachishandisa ivo nevakomana vavo vachienda vachinoredza hove, but most of the times hanzi vainge vachiita illegal poaching ikoko kuMozambique. Saka mukoma vakabva vazogadzira baba ndokubva vazoshaika. Baba vakangorwara mukoma zvainge zvisina kana tsarukano. Zvakaitika ndezvekuti baba vainge vaenda kuchechi. This was after vatengerwa imwe sutu namukoma. Vakati vachibva kuchechi ndipo pavakabva vazongotanga kungoti vainge vachitemwa nemusoro ndokubva vangoti musoro ndiye sarai. Baba vakangoti vachingonofa like nhasi vanhu ndokubva vatotanga kutosimudzirana matemo vachitoda kutorwira upfumi huya wainge wasiiwa nababa. Neniwo mukoma ndakabva ndaona kuti apa painge pasisina kana changu, painge pasisina chekumirira, ndokubva ndazotanga kuwiriranawo nemamwe madzisawira angu awo andakasangana nawo mushure mekunge ndauyawo muguta guru reHarare. Then ndakati ndasvika muHarare ndainge ndichitoona kuti chipo icho chainge china baba vangu chekungoassociata nevanhu vane mari dzavo nevanhu vanongoita madhiri mahombe anenge aine mari mukati, ndicho chipo chandainge ndiinacho. Nekuti ndakati ndichingonosvika muHarare
ndokubva ndatosangana nevamwe varume vainge vachiitawo zvekutenga goridhe vachitengesa. Varume ava ndivo vakazoita kuti ndinge ndichizosvikawo munzvimbo yemazowe uko kwainge kuchiita zvekucherwa goridhe. Ndakazoti ndasvika kumazowe kuya mukoma ndokubva ndazojoina syndicate. Kujoina syndicate iri ndainge ndichitoita kuti ndainge ndichizviitirawo kuti ndinge ndichisurvive because kwainge kusina kumira zvakanaka. Uri woga goridhe wainge usingaricheri, painge pachitodiwa syndicate. Ndokubva ndazojoina syndicate. Syndicate iri taifamba tiri 12. Saka pau 12 hwedu painge paine vamwewo vainge vachifarira zvemusindo, kana kuri kunzi tikabata mari twatunenge twabata kana tikazoenda kunonwa doro paya painge paine vamwe vaiva nemusindo wekuzoda kuzoita hondo. Saka zvadaro mukoma takabva tazoona kuti tainge tichidawo masimba ekuti pose patinenge tatanga hondo kana paine vanhu vanenge vada kuti ataka vange vachizotya kuti ataka nekuti tinenge takatemererwa sort of like mangoromera. Ndokubva tazoenda kune vamwe gogo ava mani vanhu vazhinji vakaita chikorokoza. Gogo ava vanhu vazhinji vanovaziva. Gogo ava vainge vaine mbiri yekunzi ivo vane zamu rimwe chete. Zamu iri rainge richinzi rainge riri nechepakati pechest pavo apa. Vakabatsira zvikuru sei vanhu vainge vachiita zvechikorokoza. Vanhu vazhinji vakabatsirwa navo gogo ava, vakatosvika kutoita dzimotikari kutopfuma nekuda kwekuti vainge vabatsirwa nagogo ava kuti pavanozonopinda pasi vange vachizonobata goridhe rinenge rakawanda. So takabva tazoenda kuna gogo vaya mushure mekunge tanzwa kuti gogo ava vainge varimo mumazowe muya muarea imomo matainge tichichera. Ndokubva tazotaura navo gogo ava, vakabva vazotibvunza kuti tainge tavingeiko mudare mavo. Ndokubva tazovaudza gogo ava kuti isusu tainge tichida kupiwawo masimba ekuti tinge tichizokwanisa kurova vanhu zvekare, nekuti pose patinenge tichifamba tinge tichizotyiwa, syndicate yedu inge ichizoita mukorumbira. Takati tavaudza zvose zvatainge tichida, izvo zvainge zviri zvemangoromera chete. Gogo vaya ndokubva vaseka zvavo, vakabva vati shuwa mungangopindira mudare rangu kuti munge muchingoda kungopiwa masimba ekuti munge muchityiwa nevanhu, ko kana kuri kuzonzi nguva yenyu yekuti machembera yasvika muchazoita sei? Vakabva vati izvi zvamuri kuita izvi zvechikorokoza zvinoda simba. Pane pazvinozosvikawo pakupera pekuti muviri wako unenge waneta, unenge wava kunzwa kuti wava kuda kuzorora. Komadii mangoti ndinge ndichingokupai mishonga yekuti munongopfuma mushure mekunge mapinda pasi ka1. Kana mapinda pasi then mobva mazodzokera kumisha dzenyu, mobva mazoitawo zvimwe zvinenge zviri nani. Zvadaro mukoma takabva tazovabvunza gogo ava kuti vainge vachida kutipfumisa nei. Ndokubva vazotipa mubvunzo wavakatipa wainge uchiti iwo, ko imimi kana muri pasi apa kana muchichera goridhe renyu iri chii chinoitika pamuri? Takabva tati gogo, basa iri ratinoshanda ibasa rinorwadza uye rinorema zvekare. Mukushanda umu unodikitira, uchadikitira kuti unge uchingowanawo zvigoridhe zvishoma. Gogo vaya vakabva vati mazviona ka, inini zvinhu zvangu nazvowo zvichange zvichizopinda nemi pasi pemugodhi, then zvichange zvichizokubatsirai, asi izvo hazvina kufanana nemi nekuti hazvina nyama yakafanana nemi, nekuti izvo imhepo. Vakabva vati izvo hazvidikitiri, asi kana zvasvika panzvimbo yekuti zvinenge zvanyanya kushanda zvichidikitira, hanzi zvinoita zvekusina ropa, zvinodikitira riri ropa. Saka gogo ava vakabva vati mishonga yavo yainge ichitoda ropa kuti ikwanise kutipa mari. Hanzi kana tikangokwanisa kuvapa ropa gogo ava vaikwanisa kuzotipa zvikwambo zvavo kuti zvinge zvichizoenda kunoshandidzana nesu zvichitibatsira kubata mari. Takati tataurirana mukoma, takati tawirirana, ndokubva tazoudza gogo ava vanhu vatainge tichida kuti vange vachizosacrificewa. Vanhu vazhinji vanokwanisa kundishora zvavo, but zvinoitika ndezvekuti mukoma nashe, kana wakamboenda kunocherawo goridhe, situation iyi unoiziva. Kana ukagara wapinda musyndicate haukwanisi kuti yes
yes haukwanisi kuti no. Zvinenge zvanzi no nesyndicate ndo zvinenge zvatonzi no. Zvinenge zvanzi yes nesyndicate ndizvo zvinenge zvanzi yes. Once wapinda musyndicate pfungwa dzako unodzitora wobva wadzirasa, iwewe unenge wava kufungirwa nesyndicate. Saka pakati pava kutaurwa nyaya idzi dzeropa mukoma, inini ndakabva ndaona kuti painge pasitomborina yes or no for me. Ndaifanira kuti ndinge ndichiita izvo zvandainge ndanzwa vamwe vangu vachibvumirana nazvo, vachiti navowo vainge vachida kuitawo izvozvo zvesacrifice. Saka gogo ava zvavakazoita ndezvekuti vakabva vazotora tsvimbo yavo iyo yavainge vachishandisa mudare ravo ndokubva vazoiradzika pafloor. Vakabva vati, vazukuru vangu, tsvimbo iyi yandaradzika pafloor, zvandiri kuda kuti munge muchiita ndezvekuti umwe neumwe achange achizodoma mazita matatu ehama dzake idzo dzaanoda kuti dzinge dzichizofa. Pakati pehama idzo dzaunenge wadoma pane umwe chete achazofa. Saka umwe neumwe pakati pedu mukoma takabva tazodoma mazita matatu ehama dzedu dzepedo. Then inini mukoma obviously ndakabva ndatanga ndadoma zita ramukoma vangu vaya vekuchekeresa baba vangu, asi zvakabva zvaramba. Ndokubva ndazodoma zvekare zita rehanzvadzi yangu, ndokubva zvazoramba. Zvaiitika mukoma ndezvekuti ndaiti paya mushure mekunge ndadoma zita ramukoma vangu vaya vekuchekeresa baba vangu, ndakati ndava kuda kunosvetuka tsvimbo iya iyo yematare yainge yakaradzikwa pafloor nagogo vaya mukoma. Ndakabva ndanzwa sekunge tsvimbo iyi yainge iine rimwe zimagnet, ende zvekare pazasi petsoka dzangu painge paine magnet zvekuti ndaitadza kana kusimudza tsoka yangu. Ndakazama kudoma zita ramukoma zvikaramba. Then gogo vaya ndokubva vati, zama zvekare doma rimwe zita chizukuru changu. Ndokubva ndadoma zvekare zita reimwe hanzvadzi yangu, ndiye wandainge ndasarudza pakati pevana vaamai vangu kuti uyu ndiye wandainge ndichida kuti ndige ndichizochekeresa ndichiita mari naye. Then ndakati ndamudoma kudaro mukoma, ndokubva ndatadza zvekare. This time around ndakanzwa sekunge kwainge kuine munhu ainge asungirira about tani rematombo mutsoka dzangu umo. Ndaitadza kana kusimudza tsoka dzangu ndichinzwa kuti panapa dziri kurema chaizvo. Gogo vaya vakabva vazoti, chidoma munhu wekupedzisira uyo wauri kuda kuti ange achizofa, ropa rake ringe richizonwiwa nezvikwambo zvangu kuti zvinge zvichizokupa mari yako chikomana. Mukoma, gogo ava vainge vatondiudza kuti iyi ndiyo yainge iri final chance. Kana kuri kunzi zvainge zvaramba, ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda panze ndobva ndazomirira vamwe vangu. Moyo wangu wakarwadza mukoma, ndichitanga kufunga kuti musyndicate kana wabuda watobuda, chese chavanenge vachizowana iwewe hapana kana chavanozokupa. Ndakabva ndazodoma zita raamai vangu, ndakadoma zita raamai vangu. This was out of desperation. Ndava kutozviudza kutoti panapa ndava kutoita zvinotoita kuti ndinge ndichizoita mari semurume. Ndakabva ndazviudza kuti hakuna umwe munhu akakosha pasi pano pezuva than amai vangu vakandibereka. Ndikabva ndati tsvimbo iyi haingamborambi kana kuri kunzi ndadoma zita raamai vangu. Mukoma, ndakati ndichingonodoma zita raamai vangu, so ndakavhunduka nekuda kwekuti tsoka dzangu idzi mukoma dzakabva dzareruka kuita kunge munhenga chaiwo mukoma. Ndokubva ndakwanisa kusvetuka tsvimbo iya mukoma. Then gogo vaya vakabva vati, henaro zvaitwa mukoma. Ndokubva vandiudza vachiti ivo hanzi yangu sacrifice yainge yagamuchirwa. Ndokubva ndaenda ndikabva ndanomira pasaidi paya apo painge paine vamwe vangu avo vainge vaine masacrifices avo ainge agamuchirwa. Tose tiri 12 mukoma takakwakuka tsvimbo iyaiya ndokubva tasacrifice hama dzedu idzo dzatainge tadoma nemazita. Gogo vaya vakabva vazotiudza kuti kana tava kudzokera kunopinda mumugodhi hataifanira kuti tinge tichizopinda mumugodhi ari masikati, asi taifanira kuti tinge tichizopinda mumugodhi usiku hwega kuitira kuti zvinhu zvavo zvinge zvichizokwanisa kufamba nesu. Zvadaro mukoma,
then taiti kana tapinda pasi pemugodhi, ini semunhu ainge agara naro basa iri rechikorokoza, zvaitondinetsa kuti taikwanisa kutopinda pasi pemugodhi wotobuda uchitonzwa kutoti hapana kana zvawamboita. Inhau yekuti gogo ava vainge vakatotiudza kudhara kuti zvinhu izvi ndo zvinenge zvichitishandira. Mukoma takabva tazadza matipa ndokubva aenda kumiri. Akati aenda kumiri kuya mukoma ndokubva tabata mari yainge iine mumvuri, zvekuti vanhu vose vakati vanzwa kuti ndiyo mari yatainge tabaya. Vanhu vakati vanzwa kuti ndo mari yatainge tabata, vanhu vakaita sekunge vachabayana vachirwira mugodhi uya uyo watainge tabata mari iyi, but tainge tichiziva zvedu kuti chii chaizvo chatainge takatsika. Zvadaro mukoma gogo vaya vainge vakatiudza kuti kana tabata mari dzedu taifanira kuti tinge tichizodzokera kumisha kwedu, then taifanira kuzoti tinge tichizochengeta kwekanguva kapfupi hama dzedu dziya dzatainge takadoma nemazita, nekuti pasina kana nguva dzainge dzichizofa. Zvadaro mukoma inini ndakabva ndazodzokera kumba apa ndainge ndatotenga motikari dzangu. Amai vangu vakati vachingonondiona mukoma ndokubva vatanga kubuda mututu. Vanhu vazhinji vakangoti zvimwe kuda kurwara, asi sezvisinei mukoma inini ndainge ndichitoziva kuti sacrifice iyo yandainge ndakaita yainge yava kudiwa manje, mushure mekuona amai vangu vachibuda mututu. Kubva ipapo amai vangu pandainge ndatoziva kuti mazuva avo ekuti vange vachifa ainge aswedera, ndakabva ndazotanga kubata amai vangu sekunge vainge vari zai. Chose chavainge vachida amai vangu ndainge ndichingovaitira. Ndakasvika pakutenga motikari ndikati, mama, iyi motikari iyi yandatenga ndeyenyu. Ndainge ndichitoda kutotora amai vangu kuti ndinge ndichienda navo kuvacation, asi zvakazokona n'anga murapwa achida amai vangu ndokubva vazoshayika. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti ndakachekeresa amai vangu, nyakunditumbura, nyakundibereka. Ndakaita utsinye hwekuti ndakavachekeresa. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndakachekeresa amai vangu nyakundibereka. Hey, mungondiregererawo vedare nekunonoka kuposta, because hameno kuti chii chinomboitika. Dzimwe nguva unokwanisa kutoita zuva rose uchingodhilita uchiuploada, inokwanisa kutokuudza kutoti 48 hours ichingouploada. Hamenowo kuti zvii zvinenge zvichiitikawo in the spirit world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.